mafanzi muringoda. Kuma profita mazungu mafonere. Ndaba mafonere mama nje kwanza kushuka ipo. Baba kana. Greza. Oh ya. Magadiana mai. Magadiana baba. Ndikuno. Right, sponsor. Tisati tatanganya muridzi wemufaru. Muridzi wemufi? Jackpot marathon. Mukadzi wemurwere ari. Ndachikumbira kutanga ndambomuona pakavanzika. Titange dai. Utoka nechimbi kana emaiko. Abanodzo. Unoti kasike titange dari racho kusati kwasviba. Musachikenya vanodzoka. Unoti kasike kakutira nguva kusati kwasviba. Tidari racho. Kuti mweya unozoputsa kuona. Koma uzwereza mbuka. Aiwa mushawachena. Zvotochita heduka. Musatya izvozvi anomuka mukomana. Aiwa anofamba ndiri. Aiwa anomuka. Anofamba takuti tichite dara dunya tatokinga panapa itotamuke. Samungafare henyu wada kudya kunwa tichipembera hedu. Tikapedza mira apostora. Muri kuti achafamba ndezvenguva izvamukutaura. Unerera wangu maimerekino. Tiri kumusiya afamba. Kuri kuti achafamba. Saka vanofara zvavo. Tingafare hedu zvokunwa tipe zvokudya vanhu vachiita sezvavo vachidya chitopembera aiwa nhasi. Police marijuana. Kunyanya kuno. Yeah. Profita nyika. Isaiah profita. Unayo profita nyika. Isaiah profita. Profita nyika. Isaiah profita. Profita nyika. Isaiah profita. Profita nyika. Isaiah profita.
Isaya mporofita. Aya mporofita nyika. Aya mporofita. Mporofita nyika. Isaya mporofita. Mporofita nyika. Mfaro wa muri. Amen. Mfaro wa muri. Ndati varume ndakantsikirirwa. Ndikantaura chiti baba uyu nababa uyu vari kuputa mbanje. Vakomana vari kubhema mbanje zvingaite. Tati fambe ndavaona vamwe mushengeneni. Vagova bu. Imamai makandirasa ndati mune mhepo isingaite. Mhepo inosemesa inosembura chaiyo. No, etampesa. Ndaona mazoita dambudziko rekuti mukanzwa nyota zvakaraudzira. Munoona mvura muchiti gadya kusvika manoimedza yese. Kana ndakunyepera iti ndanyepa. Ndoziva kuti tsoka dzandiri kufamba ndidzireka kuti hadzisi. Tokumbira kundiso bafura pamwe zvichaitika. Amai ndikuratidzwa kumusha kwenyu kwanoita mukadzi mujainda netunde panapa chii chenyu. Regai nditi maita diki kunanodza ndakuda kuchifamba. Mafira kureva Jeremaya. Mafira kureva Jeremaya. Iwa mafira kureva Jeremaya. Mafira kureva Jeremaya. Iwa mafira kureva Jeremaya. Mafira kureva Jeremaya. Rodrigues. Eda. Mbiri. Tamba bora tinowina chipure sense kana una zvakanaka. Bom dia Costa. Oh, vai dare, Ginazio, vai dare, Ginazio, vai dare, Ginazio, vai dare, Ginazio, vai dare. Vai dare, Ginazio, vai dare, Ginazio, vai dare, Ginazio. Vai dare Ginazio, vai dare Ginazio, Rufaro kamore, haleluya. Tera ndo kutaura kumashoko imweya. Mweya uri kuti tapererwa. Apa takatangirwa na Satana. Apa. Madzibaba, kana muchiti mapererwa muzama kuti chi? Asi mishonga yekutunisia haisi kushanda. Zoga futi Ginazio, zoga futi Ginazio. Tati mweya wati takatangirwa na Satani. Paya pataimbotaura pesa patichiti kasikaiti zoti zvinopakata 8 months pesa. Satani akabva mai kumberi kwani kwedu. Mazona mai. Saka munhu waMwari wamwarwedza kuti kana zvichitoita pamari ye kana muchine imwe yakasara munhu unorwarira hake kumusha uyu hapasina apa tatangirwa kufara mama mutaze kufara but apa tatangirwa kutaura unoone muta kunanza